panguva ino Temba Mliswa ukuputirwa nevanhu kusvika pakupotsa atemwa nematombo nemabhotoro. Panguva ino after vaataka our Vice President Constantino Chiwenga pamwechete naMinnie Baloyi. Ndisati ndapinda mashoko ari kubuda panguva ino atoona kuti pekutanga taona imba yaTemba Mliswa it was set on fire. Zvaita kuti Temba Mliswa atize munyika ndobva subscribe like on the bell icon. Panapa totanga taona a post the news box yamukona kazi the former provincial chairperson and MP Temba Mliswa says his house at his rural home in Chirugwi, Independence Province, was burnt down last night in what seems to be a violent political backlash over his controversial position on the ruling party succession power struggles. Panapa tukona kuti they also attacked VP Constantino Chiwenga pamwechete naMinnie vachiti Chiwenga ari kunyepera nemukadzi wake nemilitary kana wabvisa uniform zvatopera. Vanoda chikomenda vachiti foolishness at its best. Iko kuzvifonera hanzi vakadzi vari kuti ndiwe chete murume ari munyika. Musoja nyangwe after retirement. That's why tine war vet. You can't say kana wabvisa uniform zvapera. Whoever gave this foolish money, he wasn't that clever, to be honest. You can't have Tagwirei becoming president while Chiwenga is alive, surely. Temba, you have intentionally led this to try to get support from Tagwirei, but it won't work. The war veterans will never buy it, neither will the nation. Mwanupindu wachiti, Temba, you know that you have chosen the losing side. With that comes the tension of what will happen to you when Chiwenga comes in. That is why you are desperate to push this thing through. Mwanupindu wachiti, so after failing to dish the cars to ZANU-PF Central Committee members, they were then given to the military. Mwanupindu wanyora wachiti, the fact that you are launching yourself into this desperate campaign where you leak phone calls, etc., to shift the momentum only shows the desperate levels you are now willing to go to retain Mnangagwa or Tagwirei. Ndo mashoko ari kuonekwa panguva ine vanhu voudza Temba Mliswa chokwadi kuti wakachoose the losing side. Amusambofunga kuti you are going to succeed. Pinda comment section medu muzamafunguro enyu moti kudi pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu musama subscribe or like, chat on the bell icon.